my meeting. Mubatro wataka tokuita uyo ndounoenderana newe pari zvinewe. Ye wandivengerini. Dino iwe wangu tsanangura zvatinoda kungoziva chete. Zvino kana tisina kuwirirana munozoona here chikonzero chekuramba miinini. Vakudini. Ndoona sekuti munogona kutozondirasa. Matope chaiwo. Zvino kana une mufungo wekuti iwe nesu tichawadzana iwe gororogani wairasa. Hati kutenderera tese sangori. Hapana chakaipa kana zvinge zvedera. Dzamara uchatiudza kuti chizikana chiye chinhu akata chakafamba nepi.
zvino wakazoti kudini kudini kwenyu pana uye endai kutaurira iyo akatai aona nawe iyo unoita se usingadzidi asi ndoziya moyo mako unodzida iyo iwe unoreketa sina mature ndiani usingadi akata muchanza chake nei uchita se uri mutsvene iwe panhaudzo akata se usingadi simba Ndinoona kuti une dambudziko. Maromo ako haagone kufarika oga. Iwo maromo unotaura. Ndio ari kukupa zano guru richashandura upenyu hwako. Iwe neni tikabatana, tine hakata. Tinoita simba. Iwo masimba amunochemeraya. Masimba amunochemeraya. Anouya nematambudziko mazhinji. Matambudziko hei. Mukuru nekutyiwa kwaanoita kuwe. Wakatumira vanhu watumira vane vanhu kuti vakutevere nekuti na iye uri kutodzida wakata idzo usabva wati bufu rimwe shoko handidi kunzwa uchiti bufu zvekare kureva rimwe izi ipapo unondidzo zvakanaka ndichaita sezvawareva ndati kudini nemarumo ako Kuti nomirire pana. Pane zvandanzwa. Chinenge. Taura. Taura nesu riri pasi. Pane zvandanzwa. Hone. Inda nediviri. Quit, and then you don't know. She knew in the nip. I seen a panic and dance. Panic and dance. Pasaranak. She knows what to eat. You were Nenda Nedivir. In Indoinda Nedivir. To no Sanganapae, Patinus Sanganapae. Can I all chinga was shika in Sanda shika? Nondi mirira ipapo, nondi nzwa. Wong, zviri munzeve. Enda nediviro. Kuzoita kunge se kudzamisa pfungwa. Kutsvene. Kutsvene. Ungonyarara ubati. Newabvunza. Tudiro nekudaro nekuti ndinoona se unodzamisa pfungwa. Aiwa hapana nhau hapa. Ungonyarara. Asi musikana uyu wataura zvisina kunaka. Kwete, unoreketa zvake.
Asi apa akungonyararo. Mangam chikuru kura kuti kudini pandasvika. Hapana zvatange chikuru kwese. Kungoti musikana uyu une pamuromo pasinga mharo nenhu. Ndikuona kuti ndichisvika apa mavha mangu kuti zi. Ungu nau dzanga dzatopera. Kuti zvimwe pane zvamunoreketa zvandisingafanire kunge ndichiziva. Kune imwe chamufungo wakadii? Ndasvika mune muchikurukura pano. Ngosvika kwangu urukuru dzenzabva dzapera. Zvino zvinoreva izvozvo. Tinoona kuti vava nemufungo wakaipa maererano neni. Kwete. Asi une rimwe nemusikana uri? Rimwe ripi? Rimwe ripi zvinorava urekete? Sandizvo ndiri kukubetserai ipapa. Hongu. Asi kana pane izvozvo zvandisingafanira kuziva, pane zvandisingafanira kunge ndichiziva here pane zvakamuchikurukura. Murume. Ndinoona kuti ini newe tapokana pa. Iwe, chisara nemusikana. Ini ndageza zvanza zvangu izvi. Zvinotabva tasara tiwe. Iwe vhara romo rako iwe. Shandiro mukuru. Ndinosimba zvangu. Ndingakuitireiwo chii zvangu zvandasangana nemi kudai. Kwewo unoindepi uchitadza kuenda uchitadza kunge uri paunosiya hope. Kufurwa furwa zvangu nika mhepo aka. Zvoga. Chana chaunosionekwa uchifamba nacho chiripi? Chana? Chana chipi ichocho? Iwa uzive chana chaunosifamba nacho. Kwete. Handisi kuziva chana chamunoreva. Ini ndinofamba nezvana zvakawanda ndivo zvandinowadzana nazvo zvakawanda chose. Iwe. Usada kuita zvokutamba neni, unondinzwa? Ah. Unondinzwa? Ah. Kundatamba ndatamba newe ndadini zve. Saka iwe unofunga kuti ini handizive chizukuru chako chaunogara nacho? Ah. Yeah. Munoreva muzukuru wangu. Manga madero kare. Aiwa. Handizivi kuti uripini. Iwe. Idirosa handina kana ruzivo rwezvaunoreva. Iwe. Kudadini kwini ndadini zvangu ini ndadini ko. Ini zvovanhu vanoda kuzviita vanofunga kuti tsoka dzava dzibaiwa nomupangara. Ndivo vandinoda. Unondinzwa? Ndiregei kani ndadini zvangu ini. Hapana zvandinoziva ini. Iye zvino. Hande kuno mukuru wangu. Ah. Iwe. Kuti nonodini iko ikoko? Uchanozoona kana wasvika. Ah. Famba. Ndirege kani rege ndifambe ndoga. Famba mberi chose. Famba. Famba. Ndakuti ninetsa panapa. Iwe.